Nyamkachi Ashley Jiwe Nyangani John Ngoni Nyangani Michael John Kananzara Charlotte Ngoni ndiye atani namarevasi chinyi kwamuri John mwana wenyu chakamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda machorwa avo mombe 3 mbudzi 3 ne$1,500 uyai chitupa chenyu nembo dzenyu. Kutaura izvozvo ndiAshley Nyamkache achitaura kuna Ngoni Nyangani naMichael Nyangani naCharlotte Kananzara. Ari veri mwana wenyu? Ungari. Ungawe. Asina kuya mwana wao. Wao ni hapo. Ani zvari umuri vere kubhadhara pfuma. Ndini nyati nebhadhara pfuma. Zvinotaurwa nanamai bamba. Mai vakataura kuti zviro zvifambe, zviro zvinofamba famba. Especially vana muzvare. Pamba vanodonzi pamuzvare apa. Muridzi wezvosvo. Ndiye anotsvaga pfuma dzake. Imimi ngeenyu kai? Mhosva ngeenyu kai? Hamuzivi? Yekubara. Asi kudi? Mhosva ngeenyu? Right, chauratidza. Pamusoro changana. Ini ndiri kudawo machorwa wangu sezvaverenga kumagwani dai. Ndiri kudawo machorwa wangu kubva kuvakwasha vangu. Pakugarisana kwavakaita nemwana. Unonzani mwana wako? Audrey Nyamkache. Okay. Vane vana vangani? Mumwe chete ari maoko. Wakatizisana, wakadini? Wakatizisana. Gore ripi? 2021. Mukagara kwenguva yakadini? Ndakagara kwaRese kusvika December 2023. Azodidzingirira? Kwete mai ndivo vakandidzingirira kubva pano havasi pamusha pakanyangana basa pano nokuti uri mukadzi wechikwama. Ndo chakaita kuti ndibve pano yekutanga ukachasara uchandidzvingira mwana wangu ndezvababa wako ibva pano ukaramba uri pano une zvokutsvaga. Saka ndakazosvika kusununguka musi wa 24 January ndikaenda kuvabereki vangu kusvika ndabereka mwana wangu tinaye ndikavazivisa kuti ndisununguka mwana. Baba namai vakapindura nemakomo kuti asiye svika pazvino hapana kavazona mwana indaiyawo musango mandaita zvandaita zvokurarama. Ndakazotonzwa namai vachiti vakaenda kumba kwamai vabereka mai vangu vanovazi nenhumbi dzangu vachiti tatinhumbi dziriende pamudzi wadzo nokuti dzakuti iremera dzakuita sedzizonaka kushaika kusvika pari nhasi tazonzwa nyaya yedu kwamuri Zvekutaurwa muzvare ndinotaura kuti hanzi ndiwo atozondidzinga paya. Muitirei kurarwa zvino? tagara umambo. nyati tagara tatonziwa zvare ndimi munotonga musha asi ndiri kuda kuramba mhosva yandiri kukomerwa. Handina kudzinga munhu, handina kutuka munhu. Yakatanga dare kunyanya kutaurira pasi mutoita vanga munobhuya itinya yatwenyu right. Payakatanga murora akauya mukati kuchikoro kwangu muna August. Pese pakuti 2021 waigarana nemurume wari kuHarare asingazivi. Murume ari pabasa. Basa remurume rapera. Inini ndinda kufonerwa. Toda mari yerenda kusina hatisisina chikafu, hatisisina chii. Panguva iyo ndichimbotumira zvandiremera. Ndikati aiwa naye mwana wangu kana basa pasina. Maitumira kunani? Iko kwawariwo kuHarare. Sita ndatombomuziva. Hanzi hatisina mari yerenda kudzimba. Chikafu. Muchipa kunotumira kunani? Chiti ane mwana wemunhu uyu. Anofane chi nenzara. Muchisapota. Ndichisapota murora nemwana wangu. Murora chete wamaisapota? Nemwana wangu.
kuti waone musingamuzivi ndisandatombomuziva ozokufonera sei musingamuzivi foni dzawe iwo pate zvavo wakapanana nemurume anditika isi takaudzwa kuti kwane munhu waari kugara nechi naye asati asvika pai musha ari wrong ndiani pakusakuzivisa wakataura kuti kwane munhu vakataura zvamuti handinoziviswa aiwa ndikuti vakataura kuti kwane munhu wandaa kugara naye mama aiwa ndandisina kuziviswa ndozizura masenzesa ekutanga kwavakagara wese handina kuziviswa tasikatoziti kune munhu wachigara vari mumarare vari tu inini ndiri kwangu saka patakazoziviswa nemukomana kuti inini ndaari munhu wanda kugara naye ndofunga zvaa zvakakunetsa muharare mubasa pasisei saka ndipo ndakatanga kutaura nemuroro wangu pafoni aitindifonera ndichimufonera munoyarini kui kuno kudzamara wakasvika pateme kuti wakushaya kana rendi muharare vanao wakushaya kana chii kana chikafu ndikati aiwa inini kunoku handina nzara vawakomana uyai kumba tione zvekuita ende usati watomboya kumba takatanga tabvunza mwana kuti zvawakugara nemunhu mwana wakazivisa ere mwana wewaridzi akati mama handina kana chii hatina kana mari kunoku baba wacho akatumira mari yekuti hanzi bvudzi yakati kuna hanzvadzi yangu irimo muharare imomo mutogona kundozivisa ikoko ndobva watumira mari kwaari ende kundozivisa makatumira mari 40 yekundozivisa ende munozivise muwanhu wazive kuti ndione mwana wechinyi wewaridzi mari yainondozivisa beni ndofunga nekuda kwenzara yanga iri mumba vanhu vakatenga chikafu chavo vakaita sei vakatya saka pakunetsa parendi hatisina rendi dakudzingwa pamba inini ndinanda kutotumira mari kuti ndetiuyai kuno tigare panzvimbo 1 iyo murume zvausisiri pabasa mudzimai akauya kuno chikafu hachishayiki tochigara tese iwo chitsvaga chii basa wawana basa beni mutara nemudii vakazotuta zvinhu zvavo manga muri muna waAugust pawakatouya August 2023 September October November December tinai wese vari tu ndinawo pai ndinawo panga muna December imomo madaita dambudziko rakati murora wangu aiti ndinorwara inini handikwanisi kubuda panze apa makusini ndakasikwa rabhumbo rangu handikwanisi kutsva nezuva gumbo rangu ro handikwanisi kutakura chinhu chinorema nekuti gumbo rangu rakaita sei rakakwara saka kurwara ikoko kuti munhu aigara akarara mai vavo ini ndasikatovaziva akavapa nhamba dzangu ndofunga ndiye mumakoti mai vavo nyakubereka vakandifonera ndiri kubasa mama odii zvari kuti anorwara kuno uku ndaona munhu anogona kumubatsira ati anogona kumubatsira pafoni saka ndamupa nhamba dzake nekuti abvofonera oda saka ndakuudza imimi nekuti ndini mai murugara nechii ndai maita zvakanaka mama ndikanga ndasvika kumba ndichandobvunza makoti kuti nhai wafonerwa here nemunhu ndasvika kumba ndakabvunza makoti mama vandifonera vachiti wane munhu anogona kubatsira dambudziko rena rokurwarei saka ati achikufonera pafoni zvikanzi awazofonera ini pakuti wati mufonera ini ndikataura zvini mama wangu handiwaziva handisandambowaona ende kuti wazive nhamba dzangu ndiwo wako aita sei wakavapa ndosaka wazondifonera chii iwo chipindura mama uwaudze kuti munhu yamataura haana kundifonera handina kuzoziva kuti wakapindura namama hawana December tachida kuenda kusana baba wavhu wauya handigari nawo wabva wauya tachida kuenda kuchechi wasvika oti munonori pakararawo izvo makati mai wakafona tadii kukumbira toti aiwa ngaanyatso kuenda ikoko kuna mai mai hawahlisi onyatsondobatsirwa nemunhu pachena kwete zvokubatsirwa pafoni munhu arapike ngatikumbire imurora saka takambira murume kuti ane kwaimukakashanda achuya tobvataudza murora baba ndovakataura handisi ndakataura wachikumbira murora wano yavo yakamuka hondo akati tangai maudza ashida ndiziti ashida handiyaizini moda kundenisa kuti ndiite sei wanga ari manheru ndakobva ati svako kubuda kumaklasi mhere tesi kunge pashi takatovhunduka tikarohanyana kuti chii chiri kuitika ichi ngoni dzashi teera munhu usiku huno kwaanoenda kuzoti anoenda kupi ngoni dzashi akateera vakadzoka wese ikawe yawe yenyaya yekuti waenda kunobatsirwa ndada tokusana zvedu tatotidzungarana takaenda unorara ingori nyaya iri kungotaura baba vakazoti emi zviri kuitika izvika izvi kiyai dhoo nemukati
nokuti hatizikani munhu anogona ngokuda achibvangoita sei aenda usiku kwaanenge atizokuziva. Ndakakira zviwo nemukadzi ndobva ndaenda nekii mubedroom mangu ine zvanza muna pane mishonga yemakonzo iri kati yemakonzo ndobva ndasina mudheni mune mushonga werukonzo zvanza iwabvisa ndobva ndandotora mushonga werukonzo vandasa kubedroom kwatani zviri kuitika zvatichazvinzwisisi kuti zvichasvika kupi. Hapana kurarwa musiyo yange ingoriyo wachingotaura takazorora takagara kudai. Pfumei makuseni inini ndakamuka mandichindopinura dhoo ndichibuda muroora wangu akabva atera mashure macho achibva akwidza akadai kune masango mipuranga zinokuchati kuchikoro kwedu achibva akwidza akadai. Saka ndaenda kuti ndichibva ndadzoka ndikati ngoni makota adzoka here zvikanzi arimo ndati amuraiti ndatosunuka kuti munhu ari mumba yowe wazondibvunzire kuti adzoka saka wanga wasati ndigari pano handisi kuzoenda ndo mai wako iwawo wada kuti ndiende kuti mosheni yandakara ngeipi yatoyoyo wakasvika mukuru wani takasimuka nababereki wana uri hwaka ndobva ndabuda isusu ndobva ndakomangoni uri kuzviti please ndapota mama ndakati no nyaya yekurwa kwete ngonaka nehasha akabva kuda vaaenda asara mapoto angu akutema akamira akati mama imini muchazviona misodzi yangu iyi haiendeka handina kugona mupindura bekuti ndandisina kana simba chiri kuita nezvakanaka muchazviona misodzi yangu haiendeka yandikuda ndakanape yandoti dzakanape muchazviona yangu misodzi yaidini haiendeka ndakanyarara handinogona kutaura naye achibva azoti budi ati vaenda kwakwaedza ndati aiwa munhu anofamba kwakachena hapana chinonetsa aenda akandoenda kwambuya wake kuna mbuya wake ari pamusariro wanonzikia asikati waziyo ndakati kangu kuna mbuya wake aenda kuna mbuya wake akati wanditi hatina kutera ndochokaditi hatina kutera takasiya zvakadini zvakadaro takazobatana pamafoni nanamama wacho odrizvo angosimuka nyaya yacho yarwisa ndiyo imama yefoni yenye kuti munhu aende kundodini kundorapiwa chiichii mama wakati imi meendai kuchechi ndiri kudzika pamusariro inini ndichadoironga chii nyaya yacho cheregedza kugara kuchechi baba wakapinga watibati kabhegi kawo wapinda munhu akati ndisiya zvakadai zvazvidini hazviiti ndokuvakagara wakazounzwa nambuya nasekuru wachibvouya kuchikoro tobva tachigararana pasi dare uchitonga nyayai kuti woneyo mamiri azvakaita zvoreva kuti zvakandisvikasara kuna nambuya nezvawakazoona pa zvakasiyana wana mbuya ukati aiwa taona pane musha mukomana akati mbuya maita maene ine munhu achagona kugara naye bwa takura ine mubva vadini mubva vadzoka naye wana mbuya wakati aiwa idare rekutanga kairi kutanga kukugadzirisani tinotaurirana todzidzisana nditya tozoona dare rinodini rinotevera zveshuwa takataurira tikati zveshuwa ngoni madare haanzako imhosva yekutanga iyi ngatigadzirise tikati zvinhu zvadini zvapera kuti December wandikutaurira iwo vakati rakanzi kumbira uregerero kuna nababa wako akaenda kuna baba ndinokumbira uregerero nezvendakaita mai ndinokumbira uregerero nezvendakaita murume wangu ndinokumbira uregerero nezvendakadini nezvendakaita tikati aiwa nyaya yadini nyaya yapera ngatigarisane kuti tagara this is nditutora nyaya December January makati akwidza zvakare akwidza nei ndine mai vakauya kuzondikumbira vanobva kwaStella waida kunza mwana kuchikoro saka kubva kwaStella kufamba distance kwanga kuri kuri vakati teche wekwamhina teche ndinokumbira kuti mugarowo nemwana wangu mwana sikana form 1 achibva pamba pachienda pachikora kuti azofamba distance azvidini azvikureta oraitirigei mwana aje sei awe mwana iye wakauya 1 week paweekend kuenda manda ana kudzoka chipira kudzoka toshata mwana ukunotobvunza naye mama koma inini inda wadati handina zvandikuita sevenga zvandikuziva chitatu mai wacho wabva wasenda message tete mwana akauya achiti ndichipinda mukichini kundobikawo makoti vakanditeenga wakasvika kati iwe wakamboudzwa ine zvandiri ndichipinda muspeya maakandorara bva takati chirara muspeya munomu makoti akanditera kati usasvibise midhesi ndiyapinde kumesa saka mwana hazvina kumufadza pakasvika kuti ari kuvabereka wakanasekuru wakati saka hazvina kudini kumira zvakanaka saka mwana anga akubva achita seyacho padakapangidza mukomana ngoni makoti anga akarara semazuva ese mubedroom make ndokubva waenda kuti ona makoti uri kuti konorera mwana midhesi isiri yako wakokonerera mwana zvinhu zvausina mubvira wakatenga kunako ini ndadatofara kuti mwana uyu auya ochibatsirawo mai omuka achindoputswa chi mwoto kana uchiri panapa iwo hauiti yowe ndimai wako wandirongera
ndiyo watondirongera zvese izvo zvizvi yangu futi ndatopisa nazvo ipapa patona ngoni akationa mangwana ndiri kumutsa na 5 uchamuka kundoputsa moto uchidzisa mvura yekuti neogezi bhozi wadzinga chenyi mwana anga apanapa gunobva buda kaita sei achibva aenda tasarana makoto angu tiri 2 hapana munhu aripo akasimuka makoto imimi mama imi ndiye maronga zvese izvo zvizvi kuronga foni dzekunyeperedzi kuti imi mutu ina anokusa mupindurwa ndakaramba ndakanyara zvona ndakabata shaya ndakagara pachiya so akapopota ndakazomuti iwe get away man ini ndichine vana vadiki inini vada kuchengetwa neni handisida kufa nestress handisida kufa nebp ndiregerere please makoto akatotenga airtime kunonzi kwaMr. Panawo ndobva apinda muspare mari akatanga kufona amene akanzi ndiri kufonera baba kusouth I don't know inini mukaona ndafa Panawo ndimaiwa wako ndoda kunyora will yekuti kana ukazonga ndafuma ndakafa munobvunza mai iwa wako ndiyo wari kuda kundida ndiyo wari kuzondidaiso kawanoti mwana wavo anoteerera mai iwa wako anogona kutonditema nedemo kana akanzitema nedemo anodini anonditema achipedza aiwa imene wayenzi baba achizofonera sisi akataura zvaundini andakabuda mumbe mumu nezvona handamubvunza ndobva ndaenda kuchikitchen changu chiri kunzewo ndakutanga kuputsa moto kuchikitchen changu chiyani ndakazoona gadzugadzu makoti apfeka katrous kake jaketi rake reorenji iri kune chii akati ndakwenda nditi manditiye get away ndata bye bye apa next apanga kuti usawanze kutora makoti uzone madzokero wakamboenda ukadzoka nditika usawanze zvekudini zvekutaura uzone madzokero ndokubva aenda handisipo akandodzokera inda ndatogara mumbanda ndandiri ndega ndakabata shaya dzangu dasi achibva apinda mumbo nguwa arimo ndokubva azodzoka akati ndiri kuda birth certificate rangu ndakati kunani zvanzi kumburi ndati wakandipa birth certificate rangu wo ndazviona ndobva buda kaita sei achibva aenda ine pakazodzoka mukomana manheru asi iwe birth certificate ramakoti wakaita zvanzi aiwa mama ndakatora mapassport angu zvitupa zvangu ngerini chitupa chamakoti cheform 4 birth certificate rani rake ndakaisa mufairo muya munogara zvemabirth certificate evana venyu kuti zvive safe regai ndinotarisa apa wakaisa usina kundudza regai ndinotarisa akuda kati mama birth certificate rakatora master certificate cheko ndakati wo pana kunyara ndokuenda kwakaita sei makoti aenda achiuya akati chitupa changu chakarasika kuSouth Africa handina chitupa ndototora chitupa achisvika mukati memushando aenda isadina kutenga inene ndiri kuti ndii ndakamudzinga handina kumudzinga ngoni akanga asitoripo atoenda baba vacho hawapo ndokuenda isa hatina kutevera ndochokwadicho hatina kuita sei hatina kutevera takamira kuti achauya nambuya nasekuru zvakare semaendera akamboita mbuya nasekuru wachiuya watitozomira dare rechingani rechipiri kusvika tikuti January, February, March, April, May kumwedzi wamayesei ari kuHarare, June, July mene munana July ndipo akazosenderwa baba message kuti kuno kwaane chi kwaane mwana ini ndobva ndasenderwa na baba zvanzi kwaane mwana mukomana ndikati makurukuto pamwe hondo dzese izi yanga iri nhumbu inogona kuzviita sei kuzviita izvo unogona kuenga nechinhu chidoko ndobva ndatosenda message makotiwe makurukuto mwari ngaite sei ngaakudzwe haina kupindurwa chi message iyoyo after a week 2 weeks ndakazonzwa ngona kusina kuti mama muri kutaura naodri please musataure naye tikati ngei zvanzi zvaari kutaura hazviiti zvaari kutaura zveingo ndakati mama please siyana inazvo zvaari kutaura zvidini hazviiti saka ina handina kuziva kuti zviri kunzi zvaari kutaura hazviiti zvakambomira sei saka avo vanhu vaisenderana mameseji avo murume nemukadzi inini ndiri kuhanda zvandaita sei zvandaizea mumameseji maitukwa and in fact ndiri kuti ndaitukwa inini ndini ndaane nyaya yese ndaitukwa mumameseji yayo saka ngoni anga asingadi kuti mameseji atiaone airamba kutitaurira zvakazoita kuti tione mameseji aya foni yake yakabva yaramba kuenda kuWhatsApp uko munhu anoda kutsvaga mabasa haasi pabasa ndokubva achinjana foni nekahanzvadzi kake kari kumba kuti apiwe ine WhatsApp iyi isina WhatsApp ndo makazoona mameseji akati mama uyaona mameseji arongo ndikati ndisire mufoni mangu saka akaiswa mangu wati mufoni mangu mangu wati kuiswa mufoni mababa ndikachera kucheka mameseji iyayo ndiye akazotikonzeresa kuti nditi no inini ndine zvinhu zvemunhu
zvaari kuti inini handichatori bai wako wakashandira zvinhu zvangu saka zvaonga watori. Inini ndakuremerwa nazvo. Ndini ndakatsvaga mari inini yekuhaya mota. Tibva taenda kuna mbuya Gawo, mbuya wake. Mbuya ndo nyaya dzirapa. Toda kuti mutiendese midziyo yemunhu. Pfungwa yangu yakaita kuti ndisumuke inini nababa, takasumuka inini nababa nevakoma vangu inini wanoitwa mai Chicha nasekuru Nomeni wanga ari driver wechi naiwo mbuya Gawo vangu. Pfungwa yangu yange iri kuti tikanga tasvika mukati memusha kana vari kuti zvinhu ndakazviroya tosumuka tofamba. Zvochenurwa kuti ndakaroya zvinhu zvemunhu here kana kuti kwete. Hatina kuzoti tori. Mbuya Gawo akatiperekedza tasingakuzivi kweso. Ndo akatitungamirira. Kuri kugara Audrey kumba kwamai wamai wake. Ndo kuna mai wake. Musha wavo takatoupangidzwa kuti radongo rirapa mamiti akasitodona kudai so. Kuchimidzi wakakura kunani kuna mbuya. Saka taenda kuna Audrey kwaari because midziyo yanga iri yake. Tasvika tangamira. Dungwe redu rekusvika panhanga. Mai vakanga vari pamaplates. Vachibva vati nekuseri kwedzimba vaenda. Mbuya Gawo vakati nhai mai nani kochi hapana waakabhoresa ndokubva waenda. Sisi takabva tabva mushama wake watandogara mumamiti kuseri kwerodhi. Tataramba tiri pamba pamunhu muridzi wacho aenda tobva tandogara mumamiti tichimira kunzwa kuti zvichamira zvakaita sei. Saka kubuda kwakaita pakazounganidzwa vanhu vainzi vana mbuya wemusha ikoko kumaraini kwawo ikoko. Mai ava hatina kutomhoresa navo vaenda wakatouya waiti timhoresa maoko tikatoombera. Mama akasvika kandogara. Saka nyaya yanditsetso wakuronga ndipo nana mbuya wanga waripo wechikuru. Zvikanzi maunza mbatya kunogwa hakusi kumusha kwaAudrey nyamukati. Kunonzi kwani pamaseni macho ndaikangana pamutekedza. Saka hamufaniri kuunza mbatya kuti kuno. Endesai mbatya kuHarare kuna Ashley. Icho chifungo chinoisa mbatya kuHarare kuna Ashley kusina Audrey wacho. Anoziva midziyo yake ndiani? Ndi Audrey. Saka dzokai nezvinhu zvenyu. Tirimo musango mukati mudzangu. Ndo makaitwa dare racho narese. Takaona sawanhu wakuda wangu wari wana vechidiki pamwe ngada wakangocheta vachienda. But pakuti vanhu vakuru vese papasina kana mwana mudiki ati kungocheta kuita sei? Hakuiti. Ngatidzokei tindonzwa kuti zvichaitwa sei. Takadzoka nemidziyo iyoyo tikadzoka nayo kumba. Tadzoka nayo kumba takaenda kucivil court. Tichida kunzwa advance kuti kana zvakamira so zvinoitwa sei. Saka vekucivil court vakatudza kuti isisi tine mutemo unosunga munhu ari kuramba nezvinhu zvemunhu. Hatina mutemo unosunga munhu ari kuramba zvinhu zvake. So imimi zvamunofanira kunge muchiita takurai zvinhu izvozvo kuti tsvagai futi mari. Mondosvika nekwaSabu kunzvimbo iyoyo. Masvika kwaSabu vachakupai mupurisa vake panzvimbo iyoyo. Mondosvika nemidziyo yepamba ipapo. Nyangwe dai vakaramba imimi ngosiyani. Iyo kana wakazotakura kudzoka nazvo inenge yakutangirwa ipapo. Saka ipapo tangasati tatsvaga mari iyo kuti ndonogwaya mota yebhosi. Mukomana wacho haasi pabasa. Mari iri kushanda neyavo. Baba chavosi basa. Saka ndati ndawana kana mari yekuti gonotsvaga mota yekuti dzokerwa. Ndabva ndafonerwa. Hanzi tiri vekucivil chenyu malawyers like. Ndiwe gandanzara civil Charlotte ndikati chokwadi. Ndozosungwa nenyaya yekuti Audrey akupa mhosva yekuti wakaramba nezvitupa zvake. Certificate rake. Nebirth certificate rake netsamba yake yeform 4. Ndakati wakuru. Inini ndinoramba nezvinhu zvandirambobva ndakambozvipuwa mukati memaoko aka ndakazvibata. Saka handina kuramba nezviro izvozvo. Audrey birth certificate akati panga akatora. Chitupa akatiudza kuti akarasa chitupa kuSouth Africa haana chitupa. Certificate yeO level kumba iriko. Takatoenda nayo tikadzoswa zvarambwa. Hapana kutora 2 days chikoti chekwamambo chasvika. Masungwa. Saka nhasi tiri pano changu. Ndiyo nyaya dzacho. Asi ndiri kuramba nyaya yekuti ndakadzika Audrey. Kunzwa kuti kana kari kacho kuti get away money ndisiyo ndisandipe stress usandipe BP ndichine tuwana toda kuchengerwa nani nena asanda kuda kufa beni ne stress ndo muri mwanda kataura uya anomutonza naye iyo wadare mainzwa hanzi nyaya iripo iyo ndekunetsekana kwainazvo izvo zvekudzora zvinhu wakasununguka kuenda undotora zvinhu zvako havasi kuramba nezvinhu zvako handiko enda undotora zvinhu zvako
wanga watokuitira nyore kuti wakunzire kudhuze. Asi yezvine zvidare rinotaura kuti enda unotora zvinhu zvako zvese wosvika worongedza zvinhu zvako wotora zvinhu zvako sevanhu makarambana nemurume wako handiti asati hamuna kurambana nemurume wako munodanana. Ndingangoti nemurume wangu taidanana asi pane zvikonzero zvandakaonawo ndezvekuti inini ndakatizira mukomana wangu naDhisemba no2021 tikagara akazozivisa vabereki vake ndiri ndani kuti neiwe usiri kutaura akati inini ndine makore 3 ndisingadziki kwatitsva kuna mama handidi nekuti ndikaenda kana pachechi ndinonzwanzi mama vanokushandisa vano chinhu chavanokushandisa nacho kushaya basa kwandiri kuita ndakatoenda kuuniversity but ndinotozvitadza inini nekuti hanzi vanokushandisira mvura dzezvitunha plus pane chinhu chinodonha pamusoro pemaraka chinoti ngo ndakangokura ndichinochinzwa vanonzi vanosenzesa nacho certificate rangu vakariholdha ndikati baba vakambovaudza iwe zvokuti maiti zvikanzi baba handina kuvaudza nekuti handichafiri comfortable ndakamboda kuenda kuti nditogare nemadzikoma angu vana vababa namai mukuru saka inini ndakaenda asi mai vaisada ndakakuenda nenharo vakaita magic ndikazosvika pakutadza kugarisana zvakanaka namai nemadzikoma angu ndikadzora ndika kwavo havatori kuti ndiite zvinhu saka ine handisi kuda kuti vakasike vazviziva. Munhu akatozotanga kutaurira akatozoti ndataurira baba zveshuwa baba mari vakatumira avatumira mari ine atozondiradza message kuti baba vangu vanotumira $40 sinini ndikumirira pei yangu kaino yandozoendesa iyi ndaishandisa ndikatogumbuka ungazviitirei ndikangonyarira nazvo kusvikawo zveshuwa kushanda teisashanda indaitwa zvekutengesa yangu nemapartime kusvika ini baba ndo vakafona muroora zvinhu zvazvakaoma isusu takatenga claim mugodhi wegoridhe kwamaparura kunonzi kudeko uyai imi mambosara pachikoro pana mai murume wenyu toenda naye zveshuwa takarongedza zvinhu tikaenda kumusha tasvika kumusha takasangana navanyangani muno marisato vanyororwa mai tikasvika vati ini mai vakanditambira zvakanaka muroora mapotorongedza apa nezvimwe tomushandisa tese tiri vakadzi vanyangana zvakanaka zveshuwa zvinhu taishandisa takagara zvakanaka mukugara umo vakazoita musi wakanditi iwe ordine mhaka iyo usingatairi mumba mako kasa mai ininiwo kwandakakurira varoora vari vakadzivira nzai varoora vatambiri mumba munorara vabereki vakati ini ndindakupa permission ita zvawada utori mutengeumba kunisa pano zveshuwa ndaitotsvaira dzimara nemuwasheni zvese ndichingoita ndo magariro atangakaita asi mukufamba kwenguva ndakazonotisa kuti kugara kwedu kwanga kusina kuenderana wangava kuita kuti baba kana vari kuna mhai mukuru kumusha kwamutare vanobva vati nemurume wangu kusvika na3 am pakubva na8 vanobva kuzvimarito zvake nokuti vanobva vagara ndakambotanga ndichanzwisa kuti no inhau yekuti wakamboita 3 years mai nemukororo asingaonani kusvika ndakazodzimbikana nazvo but why zvinhu zvichingoitika chete kana baba vachinge vasika inini kuti nditotiwo ndive murume wangu mumba notikaswa kuuya na8 vanenge vayopinda mumba mandii kunge baba varipo saka kahunikako kakaramba kachingondibata kusvika ndakamubvunza ko nhai murume wangu chii akati nini hakusitori wokuda kwangu ndenditoudzwanzi wakashayei asi mukadzi unochidijirei maituchi kuuniversity kwandakakuendesa mwanangu wakashayei uyu mukadzi wako akamboibva pamiri muna mei takatofamba kutonyararei takafamba tikaudzwa kunzi ane chikwambo chakadavakeresa mwana next thing asara ndiwo kuzojinga nezvingaisiyana nazvo ndikati saka iwe uri kufunda akati kotirinanachikuti asi ndichandinokukudza ndikupa iwe blame ndaimbokudza ukati iwe ndobatana wabereki wangu ngachite chingwana saka iproblem yako ndiwo wakakonzeresa nokuti indaitotsvaka zvandikuziva kati hazvina mboso ine shungu dzangu ndaida kuti iwe newabereki wako neni tiite mhuri imwe chete tironge chinhu chimwe chete iwe kana uchiti une dambudziko woudza baba zvinogadziriswa nokuti varoi vanogona kupfeka fesi yamai wototanga wenga mubereki wako ndozvandaitomutabira saka ipapo takagara kotizoti ndakazoona kuti ndane pamwoyo zveshuwa handidi kunyeka kana mangu kumba mandorara macho ndasasakwanise musoro waindirwadza chikafa handigoni kudya kumwisa toothbrush mukana ndaitotanga kurutsa chandairarama nacho mafuti aainditengera saka zvakazoitika musi waida kuenda kusangana zveshuwa ndakatoswera ndakarara ndichinzwa musana nekuchekwa pasi pekufa vachibva vatonditi muroora takumboenda kwamaiguru vakomasi wamai takuenda kwamaiguru azvakanaka saka ndakarara pavakadzoka kwangu atoti svibei ndakangorara kudaro saka ina ndatonotisa kuti ndiri kubleed ndine ndumba ubati ndiri kubuditsa ropa
Mandasa maswera sei baba vakandaira uchibvenda kubedroom kobva vanopinda mumba mako. Mai maswera sei avana kundidaira vandanyarara. Vandaenda kuda kutraya kutsakisa moto musana kundiwadza kuti mama ndine pamuviri asi ndiri kuona ndiri kubhirida ndakutya kuti ichabva futi zvandakambona. Wakati nemangwana ndine rwendo ndinoda kufamba ikako chikafu ndikuda kusiya wakarara. Zveshuwa ndakanyarara auya vanangoramba ndichingotraya ndirimo kusvikira murume akazouya. Auya akaita take over kubika murume wangu ndobva abika bhati nditi ona zvauri kudedera kwane mheke uchiti unongona mai kanaka ini ndiri kumaricho hautauri kune mhanya ndikati ndavaudza wakati vana mwedzi zvikazipinda mumbaura ubva techiko kubika ini ndingori mubhandizi chakaseva chikafu ndiani ndobva ndatorara. Saka ndakarara kudaro akazouya bhati nditi odri mukanzouya kuma ndikati cheka time vanona 1 o'clock. Oh nai inga ndaswera pano vadiko ndimusaita ndikuza ndikuzvirwarira mukundimutsa nguva ine zvapi zvikanzi ndozvavataura we zveshuwa ndakaenda ndinogara pasofa muroora ndisu takudaidza ndimai muroora ndisu takudaidza iwe waswera wakarara vanyangani vakati muroora kana kurwara bonde harinderi munhu bonde chairo chari kuti zvinzi munhu unozopona achigara akarara azvikuti ndikati akwete baba ndine pamwiri asi ndandati undirerisiro nditaura kuna mai vakati akabva vapenga vakati havana kutombotaura ndikati kana kuti mukuku mhoresei kwataita muna kudera zvakashaya basa zvikanzi zvisi nyaya takudaidzira ndekuti mangwana chidoenda kusangana nekurara kwako nokugara kwako kwawaswera wakaita wakarara pana usari nekuti hatizwi zvinofamba setinopedza wiki tiripo saka pana usari. Iwewe mai vako vanofonera makuseni wachiti wawafonera uchiti une nhungu asi uri kuti ruda kubva mai vako wabva wati vatsvaga munhu wepamugodi kuti akunamatire pafoni. Saka zvepafoni hazviti chavapa effort yekutaura izvozvo kunyanya kuti vari kuziva zviri pauri. Iwe zvoita zvoti une nhungu uri kutonyepa iwe haubereki iwe takafamba usakungoti kunyarira tiriwana wadiki takafamba tikanzwa kuti iwe une zviri pauri uri mukadzi wewaridzi iwewe utori neshaisa mhepo chikwambo chakaba wako uri kutonyepa usada basa uri nopana huni kunongo chimwe ndikati nai mai inga ndaitraya zveshuwa pamusoro handigoni kutakura inga ndaitakura nebhara vakadai papasina bhara iyoyo ndikati asi ndiri kuita vane zvese kuti nemumba menyu chaimo ndinopinda hapana chandairamba zvese ndaitra handisi kukwanisa nekurwadziwa vakati itoenda mangwana mutobva pana ini ndoka ndakati akwete nechikonzero chekuti inini handigoni kuenda mumba kudu nenhumbo imimi kana mama wangu vakufonerai zvazvakadi kuti imimi mai vemurume wangu namai vangu mochenda pamunhu atsvagwa namai pacho ndonorapwawo muripo mai vangu vachinzwa nezvechikwambo chaita mukutaura ndobatsirwa pane kuti ndirambe ndichichapini kuramba ndichingoita miscarriage ndopa vakabva vati murume wangu ndopakabva aiti gachukire nyaya yakati zvamataura ndizvozvo whether she likes or not pana hagari ngaatoenda nekuti inini handizvikwanisi ndosvika pakutotyawo kuti chikazotadza kubvisa mwana chichazodzinga inini ini ndofira izvozvo ndofira mwakadzi naanditora ini ndopa ndakati inini kana nhungu ichiuraya ndofira hangu pano zveshuwa baba wakabva watosumuka vatakotobvisa tumishonga netutamutambo ndopa tiri mudhuzi. Saka nekuda kuti wakaramba uchiti ntamai wako vanoziva mashoko yakandibata ndakabuda zveshuwa shungu dzakandibata ndikachema ndiri panze gadhi akauya anoshandisa maklasi hana zvaakataura murume akazoteera ateera akanogwina rino zimba rino reshangu ini mba ndakaona kuti shangu iya iro munhu yenyoka ndakatoramba ndakamiramo akairovera pasi patatu hana kundirova vandaramba ndakamira ndichingochema akazondizvuzvurudza dai ndaitora nawo masikapa kuva akandizvuzvurudza tikapinda mba inoda kuzviita murume achindirovera zvimadhifaidha zvamai zvirikuda vaangoramba wakagara kusvika takagara zveshuwa yakatinga kuita noise uda kurambira pano uda kufira pano wana mishonga yatobvisa chichi no vapinda wana mai vachitoendawo bedroom kwavo vapinda mumba mateerara vatora blanketi vakurara pasofa ndikati panoramumaunopanedu ndopatotora tingochikinizana pasofa ipapo zvazoona kuti hazviiti sumu kurumi kunorora vasikana ino mumashure vaona kuti hapasi kukwana futi vatadzokera mumba medu ndo matakazorara imomo pasina rutare nemunhu takangonyarara. Saka zvadaro zvemakuseni ndakamuka ndikaona jora rakakiwa ndichidzoka jora rakatokiwa vandadzoka vandarara pane murume wangu vandazuva jora rabvukwa vandabuda ndikaona mai mangwanani mai zveshe wakadaira charara vandakwidzawo matoilets. Saka ivo kudzoka kwangu havana kundiona ndakasvikodzokera futi pane murume wangu vwadaidzirawo mumba mavo ngowani munhu wako abuda here ini ndarwere nda kuenda musangano pana hasari pazvaruta rake zvekuizvida ndezvake pamba pana mbanoti miri ini ndova ndakamuzerezera ndikati vana muzerezera ndikati heya saka mambo kuti mai wangu wakafona izvozvo kuda kuti ndiione ini handibvi pamurume wangu nochizvii ini kana hadipo
iwo manje nekuti pavakazotaura izvi haana kuzodaira nokuti andiri pasaidi pake vangouya vavhura dho mumba matatakara havana kunoka mai vangovhura dho vabata dho saka iye nekuvaona ndiziva kuti manyawera vandibata kana kagondirova zvokandi aina kunaiswa kakandirova vandirova vandasaka iwo rundiroere chii mai bvangoti gegege vakabata dho havana kubata havana kuita vanyangani vakatozomuka takutotaura nechakudhaine vakutobvunza chinyi ine nditochema ndikati mimi mama mataura mashoko nekuti hamuna kundiona muri kuzviona here kuti zvamuri kutaura izvi murume wangu abva atotakaurira murume wangu ndakagara naye gore kwararo izvo zviri atogora asati ambondirova but mimi masvika pakupinda mumba muchifunga kuti handimo musina kunoka makasimbomupinda futi makaberekawo zvamuri kundiisa munewo venyu vana vasikana mutazozvionawo kuti misodzi yangu iri kudana pamba panapa nemunogona kuzoichemawo nesvikondo zvekuti ari venyu mwana musikana ari kudai munonzwa sei zveshuwa ndakabva ndabuda vandaenda kwambuya wangu ndakasvika kwambuya wangu atorei zvekumakusena pandataura nyaya yangu mbuya wakasanga ngatigare takagara ava masikati sekuri momenti ndo vakandifonera muzukuru murume ukasvika kuna chiti maruva inyaya yekuti wanga usati wasvika kumba dai wauya kuno kasekuri kumba kwendanisa ndamukuratidzwa zvikanzi alright tiri kuronga kuti udzoke nyaya inotongwa inini kana mukatadzirana zvekuti mupote muchirowana ine angu handipi kuti wanhu murowane kuti ndinonzirowana chakatoshanda ngati alright vandaudza mbuya nasekuru akati alright ngatimirirorongowawo day 2 hamana katera day 3 sekuru nambuya bwati ngatidraiva yendei takaenda tikasvika takagara pasi zveshuwa murume wangu akanga kuti mbuya madzoka nemunhu asi ini mukadzi aichada kusvika mbuya wangu akati ai inini handisiri nini baba wako haudzini zvekumuramba plus waungoti kutanga nekutanga watadzirwa wakutoti kwanzi ende ndiwari wamunhu hauteri wakutoti kwanzi haudi ini nazvo zvandafambira nyaya yabva yagadziriswa ini mai vakani ndikumbire regero rokuti wazotaurire kuti ndindakondesa kuti murume wako akurowa saka zveshuwa ndakakumbira vese ndikavakumbira asori mukutaudzana munobuda mashoko akasiyana siyana zvinoakusamubeta right tagara avo manheru murume wangu aidzoka kubva kumazvimarichoka akabvawo akati Audrey mukadzi wangu sorry nezvandanga ndichitaura kuti handichakudi ini ndakatosara ndichitopiwa pressure kuti mukadzi wako ngaabve pano ndiri kupa 3 days kana uchimuda kuti mubva manotsvaga kugara nechikafu asi zuva rimwe nesisiri mai wako ndakatosara pano ndikatomanikidzwa kuendeswa kwambuya nekomasha kwandakanoshopero ndikapiwa zvandakapiwa ndikati zvii akati vanazvo iwo mai ndiwo vanazvo vakatomutaurira kuti kana akadzoka chero zvikanya usasangana naye zvikaini ndakutaurira nekuti utanga wapedza kushandisa zvinhu zvirapa saka inini Audrey zvanga zvakundiomera ndiregererewo ndinotenda mbuya watigadzirisa zvinhu zvangu zviya zvangu wambonditi muroreisa ndakaona zvaiswa mune kamukarungu so zvasungwa zvautounganidzwa midziyo iyi ndosaka uri kuona zvinhu zvako zvanga zvaiswa zvazvatonzwa nambuya wako apa yabva watakura nayo bwaenda nokuti pana hapana zvinhu yake inini handinodi pano pasi mukadzi babhirosiyana nokuti yani padambudziko mangwana ndikati aho zveshuwa ndemurume wangu takagara takutowirirana ichona zvinhu zvachinja asi mai sometimes kuti mangwana ari pamupashvanobvoreka muhuro uropo pachakadairi zvanga zvakungodaro pandangonyararawo kusvikira musi wa22 December mai vakauya kuno kwaRisapi vakaswera kuno vachitiwa madhira awandisiye ini ndikasara kumba na sanyanganya nevanasikana vanatete vadiki vanyangana vachitema huni kuchibhorani isu ichitakura kazi kuti siri murora kana murwadzi waregerai zveshuwa ndakabva ndatoreka kutakura matandari vachagara ava manheru ini ndichibva ndati ndakutobika mukicheni natete vadiki tete Julia ndobva ndakaona murumu mataira ndasiya ndakasunga kitchen ndobva ndakaona tete vari mutete vadiki vangu vanonzi Johanna vandatoti tete ndiri kuno vandafamba ndikasiya vari mudengu vese nemurume wangu vandafamba vandapinda vandaona tete vari mumba vatori kukwataisa musoro nemurume vakati tete muri kuita varigadzira papilo kudai tete muri kuita muri kugadzira chii vandatosimudza pilo vandaona pane chinhu zvimatokarolewa sotokuita kuti mabhora vatwaiyo twegreen turi tu kamwe kunotsamira murume wangu ukandotsamira ini ndobva ndatomubvunza ndikati tete kwa ichi chii tete ndada kutoradza kuti tete chii chamuri kuita ndipakati amakoti ini ndatuma namama it's okay ndandotosina obva atobuda vandatora tunhu tuya vandatoisa patete vakazouya murume wangu vandamuti ndo zvandaona tete ndozvata akangotora befu bvabuda kunze bvaenda ini ndakazongotorera so mukorido mamweni vandagara vandanyarara vanatete vaenda kuchikoro mai ndopo vari kutaura pakazouya musikana aneso akauya mablankets aive angu nemurume wangu nemetress yangu zvinhu ndezvaidu nemurume wangu zvakaishandisa kuharari zvatakapiwa makorokoto
patakapenda kugara nemurume wangu tikazvipirwa. Saka zvinhu izvi musikana uyu akatonge akarara pamubhedha unorara wana tete mablankets maiwana mablankets akawanda ende angasangotombofuga mablankets iwayo kana matress iyo akatora pabhedha inde akangonotora blanket 1 ritete ndizviratidze kurupisa ndanichinge ndifuge 1 ritete nemurume wangu magumbezi edu aimwe vamwe 3 inde akangonotora 1 vadasiyana mamwe ese 2 vadaisa pambedha tagara musi wa23 vadaibva ndanonyoresa nhumbu yangu patano kukiriniki ndodzoka mwana uyu hamuna zvisho ndakatobvunza ko mai nanesu vaingepi zvanzi vamboenda kumba ndimai yangu vandasonyarara 24 mangwana zvekumasikati ndinozokurayira murume wangu ndakati ndindibikiro ubva abika ndatorelaxa inini ndobva ndona akuuya achangabi ona kuti nyaya inoda counseling ende dzaita mbiri iyo ine samoni raiswa imwe yapinda nhoroondo iri kutsanangurwa futi inenge ine samoni rayo ine samoni rayo saka wapinda munyaya yesamoni risati rauya. Okay. Saka tiri kuona kuti nhau iyi vanhu vanoda counseling vamwene nayo nemuroora murume wacho aripo ere mukati hanzi haana kuuya hanzi ashaya mari nababa wacho murume haana kuuya baba wacho ndiwo ari pa wacho agwanisirwa kuti asave navo zvakanaka kuti mambo kana muchitaura pamberi pamambo mambo vanokupai nzeve dzavo dzese kuti mutaure netumwe netumwe vanenge vachiitira kuti dzimwe nguva vanononga tumwe mukutaura kwenyu asi nyaya yekwama kuenda sezvataurwa nemupurisa tichaipinda nyaya yepanapa ndeyepfuma right ngatipedzei nyaya yepfuma hanzi vanoda matyorwa ngatipei mutongo wemachorwa dare tiende pane imwe yacho yobva yangouya imwe yacho ipinde nyaya yemachorwa changamiri ndikuona hangu kuti panodiwa mombe mbiri yamai yababa nemachorwa saka dzaita 3 nembudzi 3 dzemasungiro mati pane mwana nekuti pane mwana neimwe nhungu yakabva padaro zvekuzodanana nekudzokerana izvi zvinenge zvakubva pamberi apo asi hawada pfuma tikapedza wakabvuma hawaubvisa pfuma wopawo nedheti nekunyora dheti racho kuti wanaopa musi wakati zvapera iyi yekurambana ine kudanana kwemurume wacho haana kuuya inenge yaimouya timbopedza yepfuma right mazvinzwa dare kuti panosungirwa kuti mundope matyorwa nekuti tiri kuona kuti uyu mudzimai wenyu wamagara naye tandiri kufunga kuti muchataura pakupesana kunotiri kuda kuti miwashonga munotaurisa naiye muroora anotaurisa but kutaurisa kwake ndiri kuona kuti yanga iri nhumbu yakanga iri kuita kuti aidaro yaiita kuti anga achidi achimirizika imi munozviziva makamboita nhumbu dzakawanda munozviziva kuti nhumbu inoita kuti munhu amirizike wano even inoitisa unyope imwe inotobva yatadzisa kana munhu kufamba nhumbu dzinouya nemuto wakasiyana saka munofanira kuti mubvise mombe 3 nembudzi 3 dzataurwa nedare madamages kamazobvisa ini madamages roora kazhinji munozotaurirana muchinzwanana kuti muzopinde muroora nhasi totaura kuti madamaji ndeanosungirwa pachiungo chedu kuti mubhadhare mombe 3 yeumai yababa uye nemadamages amakaita kwaari ndo zvinosungirwa kuti mwana uyu muzukuru wenyu uyu kana achizokura azonzi aiwa hapana kubviswa mombe yamai hapana kubviswa mombe ubaba ende sofo saka munozvibvisa rini taona kuti matauriro amuri kuita
ese ndimwa muri kutochengeta mwana ende achiri mwana nekuti munoziva kuti mwana saka nimuri kuramba muri kuchengeta ibviri kana kupa zvese ndimi mataura kuti muri kuita nekuti munoziva kuti mwana wenyu naizvozvo uyu muroora wenyu saka munozvibvisa rini ndambobvunza baba vamusha ndada kutopindura kuti changamire mubvunzo uri kuya kwandiri here kana kuna baba vamusha ndikutoona kuti ndimi washoka ndikutoona kuti ndimi inga vataura washoka kuti ndimi kuchengeta muri ndini ndaichengeta ati ndini ndiri kuchengeta muri nditaura oza vasisiripo baba sanganisa na baba wacho ndimuri kuwachengeta vanotaura kuti ndini ndiri kuchengeta muri ndo musoro wedu ndimi saka iyo baba mombe 3 nembudzi 3 munozvibvisa rini inini handikwanisi kukomita kana ndazwa mwana wenyu ndimi muri kutochengeta zvese muri kuta kuti ndimi muri kuitira saka imimi ndimi mukuru muchazonge muchiona kuti musha wenyu magadzirisa tiri kuya tichitora kwamuri zvidzive izvozvo inini handikwanisi kurambidza dare kana mati mukuya kutotora kwandiri kana kudini asi kuti ndikomite date dare rinokupai dotwari tokupai date washonga munozvibvisa rini tokupai here dare date isusu kaundiji ini handingazikanarika ingave kuti date raiswa handiti ka matyorwa akatyora munhu aripo handini basi mwana wenyu mwana wangu dare rinotonga muri kutochengeta mataura mega anotongwa nemhosva dzake dzaakaita ini kana ndizobatsira hangu kunenge kwakomba kwedu kwete padare taura dini panotoitangani maya wakwanisa kuya kumirira mwana wavo zvichireva kuti nanhasi vanokwanisa futi kumirira pakubhadhara zvinhu izvozvo ndizvozvo sorry changamira handina kuya kuzomirira mwana wangu ndamirira zita rangu rakanzi shaileti gandanzara najohn michael nyangani najohn nyangani wana 3 saka handina kumirira mwana indaya zita rangu randadaidzirwa ndibva ndakupindura ini makadaro muri baba namai imimi ndimasiya mwana wenkumba imimi ndimaniyati kuti usaende tinondopedza isusu takangwara stei sekretari vakafonerana wega teerera zvandiri kutaura imimi ndimi mataura kuti mwana wangu anga asingashandi ndini ndaivatumira mari yekuchikafu kuharare imimi kusapota munhu ari kutaundi nazvino ndimi muchikumusapota reason yekusapota munhu ndatiteererai ndandipindureva muruzinzwa here kusapota kwamava muri kuita kuya hakusati kwapera iye zvino izvi tikakupai date mukarega kubvisa zvinhu izvozvo tiri kuuya mumba menyu kana marata pamba penyu paine marata kana masoro tinoachitora pane zvinhu zvatakutaurira izvozvo izvo ng'ombe 3 mbudzi 3 mukarega kuzvibvisa maramba kutaura date ramuda imimi taakukupai date isusu tozouya kuzotora pamba penyu nekuti maitochengeta mwana wenyu mune mari sei yekuti kutumira mari yekudya taundi mwana imimi kuti haya motikari yekutakura mhosva dzemuroora kuda kumuendesera kumusha kwake yegoti a lot of money asi akubvisa mari yekuroora hamudi asi nhai Charlotte ndimbobvunzawo muri 3 mwana wenyu murume wenyu nemi panyaya yemukadzi wemwana wenyu ataura kuti handina mari yekuti ndinoteera nyaya yemukadzi wangu imimi nemurume wenyu munayo mari mukati tinoenda kuno isusu tinoenda ngekuti mazita aripa madini kuti yangu inini mari chiendaiwo kunyaya yako unoteera nyaya hatisi pano changamire mwana kwaari nekwatiri kugara izi ndabva patandi mwana ari mumasango saka ari mumasango inini ndabva pachikoro ende ndofunga munyori mabharani wakafonerana right 3 months kubva kutanga kwaJune, July, August mobvisa mombe nembudzi 1 August
by 30 August mombe nembudzi 1. Totora futi dzimwe 3 months, September, October, November atitarisi, December. July, June, July, August 30 munobvisa mombe nembudzi 1. Tokupai 3 months zimwe, toti September, October, November chiwanhu chedu hatirori, tokupai December. Saka maane advantage ye4 months apa mubvisa mombe 1 nembudzi 1. December. January, February, March mubvisa mombe 1 nembudzi 1. Makosi enye dare tibva taasipita zvakare imari makosti enye edare asvika 220. taura kuti asvika pa200 sei. Inini ndinogara Kwarai, so ndatoya nemotikari ndinogara matokisi, so ndoisa fuel ye $20, then ndoisa fuel ye $40 plus $10 yangu yematokisi. Tinoshandisa mapublic transport kana tichiita makosti, nekuti munhu angazomburuka nendege yokuti ndavhuruka nendege, saka ndoda mari yangu yendege. Saka hurumende inotaura kuti normally kana tichichaja tinochaja mapublic transport kuti imari $5 kuuya $5 kudzoka. Pakanaka changa $10. chatoita kuti iwe nemota kwako kuti nguva yatakanyorerwa pasamanisi ndazoma public transport yaisa masandiki. Zora tokura. Ndina hangu dambudziko nazvo, ndinongoshanda naizvozvo. Koita nemasamons SI maili atakamabhadhara 60. Iyo tombotanga saka ine 60. Koita transport yekuuya nemasamons nekudzoka, which is another 10. Taane 20 transport, makauya masamoni mazoya kukoti, which is muri 200. kukoti tauya inini nemwana, ndine vamwe vatatu vandari. Watatu taandisingawadi toda iyoyo nemwana muri 2. Mai vanga varipo. Kuzozwa nyaya iyo atiwatambiriba nekuti iwewe ndiwe baba wauya nemwana. Pakanaka chana. Right, saka toti 40 yapa $90. Right, saka first 3 months nobvisa mombe mbudzi $30. Second year yacho mombe mbudzi $30. Third yacho mombe mbudzi $30. Mazvinzwa musakabvisa mombe mbudzi $30 yekutanga, dare rinenge raakusungirwa kuti raakuuya kuzondotora zvinhu. Pamba paaigara ndepapi? Waigara kupi? Kwachitsva. Dare rinenge raakuuya kuzotora zvinhu kwachitsva. Zviro zvinotorwa zviro zviri muzita ramai kana tongosvika pamba nekuti imimi mushandi ndewenyu. ngewangu saka ndinoda kunyatsa kuti Saka tosvika pamba penyu imimi totora zviro zvine zviri pamba penyu imimi pamusha penyu. Handizozivi kuti pamusha penyu hamenoka kuti pamusha penyu ndepani imimi. Inini handigari kumusha wedu kupenhalonga kwenyu even kupenhalonga ndokwatinouya iko ndokwakatonaka. Munoti director kumusha kwavo kupenhalonga manzwa vamuzvari ndokwatinoenda unoenda wakomana undoita basa iro. Imbobvunza hangu makarambana here namai vamuzvari? Kubvunza baba wero wana mati mimi handigari pandinogara kupenhalonga, makarambana here ndazwa sekuti musha wenyu vari pachikoro isoya kumusha kwenyu. ndatoda kutanga sorry pamama kutaura nyaya tikarambe ticheka ndingapedze nguva pasinayo. Right, toya kumusha kwenyu kwete pamuzvari pabasa, asi kumusha kwenyu imimi. Zvimwe zvisakaitwa, saka imotoona kuti matodi
maona ari kune mombe kumusha kwenyu hatina mombe mune chini taundi muri mwini taundi hamutaundi vatichikukuza zviro zvese zvinenge zviripo pamwepo okay tondoisa kuauction ndinobvumirwa here kuti kana ndisina kugutsikana nekubhadhara inini ndaifungidzira kuti munhu anobhadhara munhu akazviparira mhosva yake haasi baba wemunhu nekuti hakuna roora ndere musha harisi rere mwana ndere mhuri unosuperviswa nemi baba okay right ngandipinze imwe yacho